There are stories that we tell everyone. Pane nyaya dzatinokwanisa kuudza munhu wese. And then there are stories that we are afraid to tell, dzatisingatongokwanisi kana kuudza ani nani. Ladies and gentlemen, welcome to Zim Untold Stories, where we uncover the unexplained, the disturbing, and the stories that people would rather keep hidden. My name is Slick Nelikwan. This is Slick Media TV, and if this is your first time kuuya pano, tunokumbira to subscribe. Without wasting much of your time, let's get into today's stories. Mkoma mamukasi mkoma wakadi samuna mkoma yaendeda kudzai ndandakatira nyaya musikana wokumboti akamborwara akadi awa nyaya dzedza dzotoitika straight. Regai ndiuze yangu yakaitika kwandiri inini sister yangu mudhara wangu. Munoona, that was 2003. 2001, before my youngest sister kuzvarwa kwake. Muona zvakaitika mudhara wangu, isusu tobva kumasvingo. But then mudhara wangu inini akaroora pabhechina 5. Muri kuona. Saka ngatiti mudzinza rakaroora mudhara wangu. Ndiye akaita fist mukwasha, anga atoriwo nezvinhu zvaita se zvaionekera zvinhu zvangodaro muriona. So nhau yakaenda kunoitika manje, nhau yacho iri trick isingatomboiti zvekuti amai angatiti amai vanozvarani, amai vedu isusu, zvichireva kuti mbuya hasha vemukwasha vaitodawo mukwasha. Nyaya yacho inonetsa kunyatsoandastenda kana ukasanyatsoiterera zvakanaka. Aitodawo mukwasha kureva kuti mbuya hasha vaida kutonyengwawo nemukwasha kana vada kutodana nemukwasha handizivi, but then vatezvara vanga vatoripo, vanga vatori vapenyu. Muriona. Saka muona nyaya yakaenda kunoitika manje ndeyekuti apa dangoti gaga tikasire kusvika papoint. Ambuya vanonzi vaitombouya kumba kwedu kumasvingo uko, but zvavaitomboya kumba vaikona ngoita like tumwe tumadhirama tisinganzwisiki nei. Muriona. But then muchemberi wangu inini manje ndokuzosvika pakuti kudza mudhara wake, inini mamuva anenge aida kurohwana muchemberi pavanouya kuteni. Even mukwasha kusvika pakuudza mukadzi wake kuti shamwari, but unoona here kuti amai vedu ona zvavanoita kana vachinge vauya kunoku, especially paunenge usipo iwewe. Vane tumaactiro twavanoita uye nematauriro avanoita se avanoita. Kusvika muchemberi manje vazoona kuti saka tingaita sei, kuti ambuya vasha havafani kuramba vachishanya vachiuya kunoku. Zvatingaita isusu ndezvekuti iwe pavanenge vaida kuuya kunoku zvirina kutoti hatipo. Muona. Saka ndo madhira vanga vakuita. Saka pakazosvika panguva yekuti mukwasha akada kuenda kunobvisa futi. Amene wanzi yanga kundobvisira futi here kana kuti ichi chakaita, because ndakachaita mudiki panguva yacho, but zvinhu zvakaitika ndozvirangarira zvose. Then taenda takatoita kunge kuti kutoenda kuholiday pichichi, because yanga itori April kana ndisingarasike April. Taenda paya holiday kuya tasvika. Saka munoona kubhechina vanodya sadza remhunga, mafunde zvangosiyana, even chibage vanodya, but iwo chaunonyanya kurima maareas acho emhunga. Tasvika paya mukoma. Isusu sevana vakanga kusvarirwa kumasvingo, tikakurira kumasvingo, sadza remhunga titese hatirizive, uye kuti tizoziva kuti pane zviri kuitika zvimagiraji zvokuda kudanana zverudo izvi, hasina zvatinoziva futi, tiri vana kaizvozvo. Saka anzi inini nesista yangu manje taiti hatidyi sadza remhunga, sadza remhunga itsvina yemombe. Muri kuona. Saka zvotaiti sadza remhunga itsvina yemombe manje, mudhara akati hazvinetsi. Hanzvadzi yamuchemberi wangu vanotedzana, hanzi ndiye akatoti
unoona kuti chero usafusedza vana kuti vaite se vadye chikafu chavasingadyi because handifuna here kuti sadza here havasi kuita se havasi kukwanisa kuridya wadiwa ndipa mari ndamhanya kubve chinabridge ndanotsvaga chibage tikatenga 1 bucket kuzosvika paunozotiwo wakuda kuenda vana vanenge vatori nechikafu chavo chakakwana. Hanzi mbuya vanozvara amai vedu isusu abva ati musaenda kunotenga chibage kubve chinafu because inini nditori nekwandotoziva kwachakachipa serefi ndipei mari yacho ndiende nini. Hanzi ndobva vaenda pavakandotenga chibage chaicha vatenga chibage chaicha ndobva vaita se hanzi ivo vakatoudzwa pavaitenga chibage kuti ini handikwanisi kutengeserai chibage changu because chine poison, ndakachisa poison asi yakuda kupera asi handingakwanisi kuti ndikutengeserei chibage ichi. Hanzi ivo vakati aiwa ndechekudyara hachisi chekundodya ndechekundodyara handipei chibage ichocho musatomboita imwari nditotsvaka mbeu kudyara but kuti nditenge iri mbeu straight inodhura zvino ndingotenga iri ngori bucket rechibage rei zvonzi alright bo kana madaro. Munoona mukoma nyaya ndikutokuudzaika iye yakatozobata raini rese zvokuti vamwe vanotoiziva kana kuti vamwe vanotofolowa ika nyaya iyi yakatobata raini guru. Munoona mukoma zvadaro manje saka unongozivawo panoitwa urongwa hwekuti nkwasha auya anoda kudai unongozivawo nyaya dzakadaro hapazounganichi vana vemhuri iyoyo vemimba iyoyo chete asi panosanganisirawo vananamai nini vananamai guru chichichichi papa vakabva vazoita se vabva vauya izvo mbuya vabva kunotenga chibage vauya nechibage chavo yeti pavatenga chibage vatotenga neimwe poison ndobva vaita se ndobva vatowedzera kudira imomo muri kuona. Muona mukoma nyaya yachonaka apa vakazodira hwahupfu manje vapedza kukaiwa because apa vakaenda kunotenga chibage ka ndokundogayisa chigayo vapedza kugayisa chigayo ndokutenga poison ndokuwedzera imomo muri kuona. Poison yaifana kuuraya inini sister yangu because tisu taifana kudya sadza iri but zvakazoita kunoitika manje panonzi semunhu hanzoziva momsi yangu yekutaura muromo wekuti wadiwa kubudisa mari ndinotenga chibage. Hanzi yakazoti unoona kuti chere hanzvadzi yangu since momsi wakutobva notenga chibage hazvichaiti kuti vanotobva nogayisa hazvichaiti kuti muchati imimi mombobika sadza revana chete mozodai vanhu vakutonzwa nzara wadiwa wachingobika sadza rewaiti racho iroro masikati ano munhu wese ungodya sadza riro rewaiti manheru wozosara akotozoziva tichiti zvazvevana izvo zvachi ipapo mukoma ndo pakaita tomonyongo manje ipapo ndo pakazoita kuti nyaya dzese dzichizobuda kuti aiwa munhu angaida kuuraya vana because mukoma aikuri kunzi sadza iri rakadyiwa neni chete. Mukoma zvaisazooneka kuti chii chakonzesa kuti vana vafe oro eyoziva zvaizooneka hazvo kuchipatara but pamwe yaigona kuzongotsipa mufamily hatichazivi. Mona mukoma sadza rakabikwa obvious vana vadiki kando vanotanga kupiwa chikafu sadza ratopakurwa paya hanzi ndatopiwa chiplate changu ndakutoita se ndakutorowa sadza paya patime iyoyo mukoma 2003 ndandisati ndakura zvekudaro but ndanda kuma 9 years panguva iyoyo ndandisati ndakura zvekudaro. Sister yangu ndo yanga yati kure because ini sister yangu hatina kusiyana zvakanyanya takasiyana ne 2 years ndo yanga yati kure saka zvichireva kuti sister yangu patime iyoyo yanga iri kuma 12 years. Ngoma sister yangu yakutorwa sadza saka kule yangu inonzi because kule yangu yaingotifarira even kubva tiri tichitongozvagwa pavakatongomukwasha paakatongotanga kubvisa mari kule yedu yaitouya kuzogara nesu kwedu chaiko because vasingasiyani nemukwasha wavo vaiwirirana usingaiti bhurugwa nepande ndingangoti hangu vana tano vake vese mudhara wangu vaiwirirana navo usingaiti vaitongofara kugara kumba kwedu isusu. Zvadaro paya mudhara hanzi kule yedu yakabva ati ini hangu handisida kudya sadza nevamwe madhara da kudya nekamuzaya kangu aka kutaura muzayakadzi hanzvadzi yangu inei vatojoinawo musadza rariya saka kuona nyaya yakaitika vamwe vese vasati vadya sadza inini nehanzvadzi yangu nakule ava isu tatodya kasadza iri saka unoona hanzi pakatanga kubikwa sadza manje
gogo yedu yaya pakapa kugwasadza gogo yedu yaya nyakuisa poison vakatanga kuti tisatize sadza iro havana kutidya rowa then vana vekwa because gogo vangu ava manje sister yavo yavanotedzanawo nayo yakaenda kunoroorwawo panext muri kuibata nyaya yacho sister yavo yagogo yangu yavanotedzanawo nayo yakaroorwawo panext saka mhuri iyi yakauyawo unongozivawo pakukokana zvichienderana nekuwirirana kwenyu panoitwa urongwa vakatokokanawo ndobva vauyawo nevamwe vanhu vakakwanisa kudya sadza iri inini kule yangu nevamwe vekumhuri yandataura iyi but vanga vari varume 3 vakakwanisa kudya sadza iroro vamwe vasati vadya hanzi inini ndanda kutobuda furo muromo ndakutotangenda kunzwa hope ndakutongodonha ndiri papo sister yangu ndizozvo kule yangu ndizozvo vanhu pavakaona zvinhu zvichiitika izvo vandobva vamira manje kudya sadza manje chi hanzi vanga vangoisa musuwa 1 mukanwa pakamanyiwa mukoma patime yacho hanzi kwakuchine mota dzainzi masandana here kudi dzadza because isusu pavakavakira manje vari padhuze nekembi yemapurisa inonzi support unit iri pabhechinhafu saka munongozivawo nyaya dzakadaroka usati watosvika kuchipatara vakatodaidzirwa mapurisa ndobva atozotitora ndobva ati nesupabhechinhafu pakati nesupabhechinhafu hanzi mota dzadziri 3 dzakazara vanhu vese pabhechinhafu paya ndobva tanzi isati kwanisi kurapa zvakadai so chipinge kuzobva munotarisa distance yekubva pabhechinhafu kuenda kuchipinge tosvika kuchipinge onzi mutare sister yangu ndobva yatotisiya tichitori murodhi tichitorenda kwamutare hanzi inini ndindasara manje ndiri pakoma tabaya paya tasvika kwamutare hameno kakutireya kakangoitika hanzi ndobva ndatonziwo neniwo ndaita se ndatokita ndatofawo chipapa hanzi takavata ikoko manje takaenda ikoko masikati ndovadasundovatira kwamutare vamwe vanhu vakuru ndovakwanisa kurutsiswa nekurapwa nekudii ndovakamhanya kumwiswa hanzi mhando yemombe vasati vatomboenda kuzongoenda kwakuda kungonosadzisa ako asi vanga vatomborutsa vamwe vacho tatovata papa kuchitonzi nini ndakakita sister yakita samongozivawo masichasi akadai mukoma obviously kana ukatonzi vafa mangwana kana makutodzoka kumba nezvitunha obviously kutosvika zvindochererwa zvitunha kaizvo ngoma takadzoka padheni zvatongove zvitunha inini nesister yangu but vanotaura muchemberi wangu vaiti hanzi inini ndandine doubt kuti mese mashaika because hanzi wanga uine kamwe kakudziya nyana kawanga uinako so kamwe kakudziya kanoratidza kuti munhu asati aitonhora zvekuperera kutonhora but iwo wanga watongonzi hapasina because kubhridha kwacho wanga usiri kubhridha tadzoka padheni papa mukoma chachimangwana chacho ichi tikutosvika padheni kutongonzi aiwa ngavachererwe makuva anga atocherwa because chimwe chainzi chakaitika ndechekuti pana sister yangu manje yanga ichitonhwa tsvina muromo tsvina chaichaio zvichiratidza kuti chikafu ichi chakaenda kunomuafekta hanzi chakaenda nogura matumbu here nepoison yechibage tichitosvika paya padheni makuva wanzi atopedza kutocherwa makuva manje takutotakurwa kutoendeswa kumakuva hanzi ndo pandakatanga kuchema hanzi ndakachema mugoma nditori mubhokisi tichitoenda kumakuva zvazvototi rimwe bhokisi pamberi rimwe bhokisi kumasure vanhu vari kutochema uchienda chikumakuva hanzi ndo pandakadzika kuchema manje ndikurova masaidi kwebhokisi mani ndichichema ndiri mukati mayo ndobva varitoita pasi vanhu vatanga kuvhunduka vanhu hanzi vakatombotiza vanhu vakatombotiza vatosiya bhokisi rere ona mugoma nyaya ndikutaura ikai vanhu vanotoiziva nyaya iyi kai vanhu vanotoiziva kana paripo vanhu vanotokuti followa vanotoiziva nyaya ndikutaura iyi because nyaya iyi yakatozokonzeresa tozoti nyakuisira poison family yake nevakatengesera chibage pakazongonaya mvura yainzi kwaiya 2007 here 2008 yainzi cyclone vanhu vava vakatozongokukurwa nemvura zvisinganzwisiki but nyakuisa poison uriko mpenyu asina munhu achada kumuona even vana vake chaivo because anongotobatwawo nenyaya dzekuti anzi muroi kudii zvisiri zvekuti anzi anonzi inini ndotozviziva hangu but inini asati aita se
asati andiroya, saka handikwanisi kumunongodza kuti muroyi, but ndotozviziva kutoti hakuna chakanaka. Saka mukoma ndo nyaya yakaita sei, ndo nyaya yakaitika, ndokuchizobudisawo mubhokisi muya, kuzodzvanzwai, kuzodzisirwa kuchipatara, kuzodzvanzwai, ndokuchizoraramawo kwandakaita. Asi ndakatombogara futi, ndatorowa bhokisi kudaro, ndakatombogara hanzi ndiri nowhere. Apa chakangoitika chete yanga ingori saini yekuti ndisandochererwa chete, ndakatombogara ndadzoka kudaro. Saka ndo nyaya yakaitika mukoma, ndo nyaya yandaida kukuudzaiwo. Nyaya iyi mukoma ndakuudzai ndichifamba ndichitoenda zvangu kuchimunda changu, chifamu changu. Saka zvoita inogona kusanzwi toreka serious since ndandichita sei, ndandichifamba, but itori nyaya yakaitika mukoma. Vanhu vese paBeachinafa vanoiziva nyaya yandikutokuudzai. Vanhu vacho vasingaizivi nyaya iyi vanotoiziva, vanhu vazhinji. Yakaitika 2002. Vanhu vazhinji vepaBeachinafa vanoiziva vose. Saka nditoriwo umwe wakaita sewo wakadzoka kuramba kuti aiwa izvi chimbomirai, Mwari akangonimirirawo. Saka ndo nyaya yacho mukoma yandinayo, ndangoti ndingosheyawo hangu nemiwo mukoma. Zvichidawo vamwe vateereriwo vanogona kuteererawo vakatonzwawo nyaya dzakaita seidzi. Okay, mukoma Slave. Ini nyengo yakamira yakadai so, chandingambosanganawo nazvo kuchipatara uko. Was admitted panotono hospital, ndarwadzwa nenhungu. Since yange iri first time, manesi unekwanzi usati wakwana, chimbodzokerai kumba, kusanduka kwemwana, this and that. So ndakarwadziwa, like chakatanga kuitika pandiri kwataka kubuda mvura yashupa. Anoputikaiseka wane buda apapo. Kubva ndagara mukoma Slave kumba, funga ndikaita almost a week ndichirwadziwa. Makuru ndobva zoti apa ndaigara nacheche hanzvadzi yatechana vangu. Ndobva zoti mwana ungatimendiswa chipatara, ndoda kutobuda neropa. Ndo zvinoitika kana wadue labor. Kubva ndadzoserwa kuchipatara Norton Hospital. Ndasvika pachipatara paipai panzicha maskani. Mukoma Slave mari yakapera kumaskani. Every day ndaitwa skani. Skala zonzi transferred kwaReho Hospital. Mukoma Slave zvandakaona nanhasi handisanda nemwana, nditi afraid. Ndasvika kwaReho Hospital ndakaita almost a week. Mukoma Slave ndichingorwadziwa nenhungu. In fact, vakadzi, you know the pain, the labor. I thought it was my first time. Mukoma Slave kwaReho Hospital makaoma. Mukwana wamupinde wabuda uine mwana wako ina Mwari. Mukoma Slave teerera mukori pakazara. Kwada kuti utariswe wobwa chimbodzokerai, mapara munonetsa hamusati matanga. Kuti ushedze kuti mbuya kana kuti sekuru ndibatsireiwo. Kana indicheuka Mukoma Slave. Zvekuti ndakazosvika pakunzi ndofana kuitwa immediate operation. Like ndakaita 1 week ndakamira chinzi ndofana kumirira scan. Hanzi vakuda scan ipapo. Kuti ndinoitwa scan kunze, scan is $80. Ndinabva kuitwa mamwe mascan futi Norton Hospital. Ndagarayo muhospital. Ndofunga ndakagara zvabod 5 days. Chimira kuti ndiitwe scan kwakazara. Kusvika ndatozoenda kuna sister in charge. Taingodzwa kuti ava ndisister in charge chichichiremba ndanokumbira ndokuitwa kwandakaita scan. Zvatonzi bwana hasi torina kana mvura mudumbu. Immediate operation. It was past 2. Munhu achakaenda kulunch. Saka ndichinosvika mutheatre nandachenuruka kuti wait. Zvemunhu ari kubleeda, ndikubudisa mvura yakawanda apa ndikukwanisa kana kudya. Ndikuradzwa nenhungu. Nhumbu yaita overdue manje. Apa ndandarika estimated due date yangu was supposed to be 7 May. Ndatanga kuradzwa nenhungu muna April. Ndaradzwa nenhungu muna April. Ndipo ndakabva ndambodzokera kumba, mara zvitransfer kuenda kwaReho Hospital. Mushure mekunge ndatombogara futi paNorton Hospital pacho. Ndasvika kuReho Hospital boom. Ndamira futi almost 5 days sandaitwa scan.
Saka mvura iyaya neropa zvinenge zvichibuda ndagara ndiri munhu anonga chinonzi ropa rako rishoma kubva ndine nhungu even ndo ndaimwa masupplement maranterol. Saka ndoita sei zvikanzi ngaitwe emergency operation ndatozwa true ndinopinda mutheatre so hapasina mabhedhi anga akazara mattress papawanika imwe bhedhi ranga risitomborina mattress vanonzi ngomuwaridzira irare papaitwa operation komasiliki zvakaoma. Papazongo yakaunga student doctor ndipakati imi uyu munhu maonyera ndiri kumuita tikamuita operation akadai soka munhu haatombomuke regai ndimbomutarisa kuti macentimeters aka ari sei ndobva atarisa zvikadii munhu ari pa8 centimeters ma2 ari pa8 centimeters saka mukamuita operation ka ndematongomuta push pandisina kana simba even rekutoshedza kuchimupuya handisisina. That was 2 ngamasiliki ndakamira 3 4 5 6 7 8 9 amanheru ka 10 11 12 ma1 ndokwadzoka kadokta kaikai basa ndiri kutsvaga munhu akadai kubhedhi revanhu vaitwa operation ndiri kumushaya kubhedhi revanhu vasununguka ndiri kumushaya munhu iye aripi ndanga ndisisina kana hope yekuti ndichararama kana ndichabuda nemwana wangu nandisisina. Ndobva ndobva asvika ndaingonzwa ndichishedzwa zichamuka but kuti ndimuke like ndiwane energy simba rekutomuka chairo ka anambobvira ndariwana zvinhu zvakaitika last year. So tose ndopakazosvika afamba bed by bed nanhu handimuzive Dr. A but nanhasika kugara chikoti Mwari dai vamurangarira. Pakazosvika pandiri vasvika pandiri ndobva atozonditsvaga kausati wasununguka ndada kusakwanisa kana kutaura kana kuita sei ndobva andisa drip ndobva anoshedza mamwe madoctors ndakasunungutswa nemadoctor 4 mumwe achidzvanya dumbu kuti mwana apushe kubatsira kupusha kozi ndada kusakwanisa kana kupusha even inini wacho ndangoita zvekungosundidzirwa kuti dai so dai nana madays tisiri kudya mumwe achiwedzera drip mumwe achigamuchira mwana mumwe achiita sei because I was supposed to kusununguka pangandazi kuti 8 centimeters but nyekuti manesi sometimes vanoneglect zvinhu ngomasiliki and tiri kusuffer because of that. Kubva ndichisununguka muna America ndaitombosheedzwa kuti nyaya yangu ndinotaura nani but pandawana nhamba dzenyu nhasi ndafara ndombowana munhu wekutaura pamwe ndinogona kutwirawo bhedhi nandinayo. So after that student doctor kake kachizama shingirira mwana wako akutobuda ndobva tuka chitoshingirira mwana akutobuda ukapotsa unouraya mwana shingirira mwana uyu ndobva abuda. Mwana abuda anoona kuti wakamita sei mwana ndobva achema mwana achema ndobva aendeswa kunodhireswa nemadoctors mamwe vamwe ndobva vasvara vakupedzisa kundikodzera madrip nekuita sei ndobva vapedza kundidripa ndobva vandisa pane rimwe bhedhi vachichinja bhedhi ranga machitsanga ine ropa ayaya kuti ndisone mastitch because ndadambukira nekuti mwana akaita over 12 hours akagara pamusuwo chimodzi ane 8 centimeters hadisi kudarika ipapo. Ufunyi munhu akasvika pa8 centimeters ka vanofanira kucheka kuti mwana akwanise kubuda to save mwana or both of them. Komasiliki ndakabva ndaswera the ward ndaenda kutofara mwana aita kana kudya chikafu chake kutodyikawo. That was 22 May. Ndaswera ndichifara the ward ndakamusunuka kuma2 makuseni musi 22 May. Ndobva ndaswera nemwana but akabva iswa munesari meme sinzi auda ameno zvavaitaura ndosvika paoxygen wati pati hana unyatsoita bhoo because anga achinzi adarikidza madays angu akaita overdue. Ndiri munesari meme ndakabva like kuya kunonzi kugomba kwasinogara kweve kana muri vana uri kunesari kwakwakazara ngomasinga ndobva tanzi munomuka after every 3 hours muchinoona vana venyu kuvayamwisa nekuvachinja madhaipasi nekuita sei. Ndaimuka semunhu anga arwadziwa almost a month ndichirodzwa nemunhu. Ndaimuka mukomasiliki ndichienda kunoona mwana that same very night mapasti 4
Muka na 3 munobva ikoko kumafomu munopiwa 1 hour muchiona mwana. Saka kuma 3 ndakabva ndamuka ndanoona mwana wangu, ndasvika ndatomuyamwisa, ndatomuchinja dhaipa, ndotosenda murasha zvakanaka. Kumasiliki zvatoti kuma 4 chinorara, kuma 5 kuma 6 kuma 5 ndatomuka chinogeza kugadzirira kuma 6 ndasvika ndichipinda munesari memwe. Ndasvika ndichingopinda padhoo zvikanzi vamwe nesi vangu varimo, ningi uya pano. I just want to say my name. Kubva ndaenda andosaide kune vana uya panapa changa uya panapa first. Kubva ndaenda apa dokta angatombobvota mwana wako ari kureketa zvakanaka. Kubva ndasvika mozvaiti chinondirwadza pazviri zvese mashoko andakaudzwa nanesi vavo. Ndakangoti ndichisvika ndobva nditi zveni andinoziva kuti mwana wako akamuzvara kudarikidza madays. Ndati zvikanzi mwana wako akamuzvara akaneta, but mwana akachema paakazvarwa. Zvikanzi mwana wako just like that. Mukomasiliki zvekuti even nanhasi ndingambafunga mashoko ewayo ka saka chokwadi mwana wekutanga kubvongudzwa kuti mwana wako afa just like that. Unondosiya within 2 hours like 2 hours ananzi mwana wako afa. Andinokwanisa kuchema, andinokwanisa kuita sei time iyoyo. Ndakabva ndafonera desira mumawangu message ati mwana anzi afa. Akangokwanisa kundipindura kuti alright just like that, because anotombochibhilivhawo kuti mwafu ndakatotaura naye ndimbonoona mwana ndamuchinja zvese bho pamasileki. It was my first baby, my first born. Ndangomfokena kuti ndinzwisise kuti chauraya mwana ichi nanhasi. Ndinokuudzwa mashoko andikangoudzwa chete ndeekunzi mwana wako afa, only that, nothing else. Kumasileki muzvipatara umuka umu anga ndichitora mastories enyu pero zvifunga ndikati but no, what happened to my baby? Akati ndakangozvitambira kuti maybe zviriko, but right now because that same very day rashaya mwana wangu ndine mukadzi wanga tinaye muwadhi akaudzwa kuti kunzi iye ndatinaye muwadhi pairodzwa nenhumwa mandairara before ndaenda kunosununguka marumsa nesununguka. Ndakazosangana chakuda kuenda kunodischarge, iye anga ine matwins. Achiti ndazi matwins angu afa but havasi kuonekwa matwins acho. Murume wakauya kubva kwakutama kuti vatarise vana matwins, they were nowhere to be found. They were nowhere to be found, those twins. Murume akamira like auda kutoona kuti vana vacho vashaikwa vari kuti kana vaendeswa kumochari, who sent the papers? Hapana kana akatombowanika. Mukomasiliki, these are our biggest hospitals here. I surrender. I just want to thank you because zvese zvazinyatsota comeback nasi pandaona mapost anga muchiita. Ndakatombozama kuti ndiite sei, ndimbofonera bhozhongora ndiite sei. I couldn't even get help. Ndoita sei but nhasi. Thank you so much nekutondisa mukana kutaura this story. Ndikana mane nhumbu tinongatogomwe murwadzi. And I'm afraid. Even if I say nhumbu ndichakwanisa kunokupa zvakanaka here. Remember, this was my first born. Ndakasangana nacho manesi anga ine utsinye. Because it's not easy kuti unongotora mwamu. Like, I was just spent by that time. Unobva ngosvika chiti zveni mwana wako afa.
just like that. I think manhisa pane zvinofana kuizwa chete. I don't know how or what, but government I think pane zvinofana kumboizwa chete kusina manesi because pamwe pacho hautombonzwisisa kuti munhu auya kubasa here kana kuti ari kutsvaga mari. Tochifunga kuti saka matwinzi waya akaendepi. At least mwana wangu ndakamuona who was there, ndakamuona kusvika matwinzi akaendepi. Okay, Mkoma Slicky, nyaya yangu yangamira yakadai. Mai vemugore ra1995 I was in grade 6 ndaigara kumusha kwamama wangu, asi munhu wandaigara naye wandinoti mbuya vakandirera vaive mukoma wambuya vangu, vari maiguru vamai vangu, ndo vakandirera ivavo. Saka zvakaitika komasliti mumwe musi ndakarara ndakarota ndichirohwa nembudzi yambuya. Mbuya vangu ava vakandirera vangu vane mbudzi yavo. Handi munoziva zviya zvekuti munhu uchitanga kunonzeresa kupfuwa. Mundiregerere kozi ndakakura ndichitaura mberi, saka shona ndakatozongoidzidzirawo ndakura. Saka nogona imwe shona yangu isinganyatsobuda zvakanaka, mamwe mawedzi asinganyatsobuda zvakanaka. Munhu anenge achitanga kupfuwa ingava mombe kana kuti huku. Pane huku yaunotenga 1 then yobereka dzimwe huku dzowanda mumusha, kana kuti mombe yobereka dzimwe mombe, danga rotoita sei, rotozara. Saka mbudzi ndiyo mbudzi yakatanga kutengwa nambuya ikabereka dzimwe mbudzi mudanga imo. Saka ndakarota mbudzi yakamira nemakumbo 2 ikabva yandidira mambama, yandirova nemambama. Then next thing chakazoitika makuseni, ndakamuka ndichitemwa nemumwe musoro usingaiti. Kozi ndaiti ndikakotama kudai musoro waita kunge mune dombo rinobva rati kuchu, ndikamuka kudai obva waita kunge dombo riya futi radzokera kumashure. Zvisinei ndakabva ndaudza mukoma wamai vangu, cousins, inova cousin sister yamai vangu vanoberekwa nambuya ava vakandirera. Ndakati mai guru, ndikunzwa musoro wangu uri kurwadza. Handina kutaura nyaya mbudzi, musoro wangu uri kurwadza. Zvikanzi chii, haisi nyongo here? Ndikati handizivi. Saka vakanditi usarovha kuchikoro. Of which kuchikoro wataidzidza kwanga kuri padhuze dhuze. Because it was about 1 minute nenga watova kuchikoro, because panga pari padhuze singaiti. Saka ndakabva ndamuka ndikageza ndikabva ndaenda kuchikoro. Saka mai guru vakati enda kuchikoro, then kana wasvika kuchikoro unonokumbira mapiritsi, because panga pane taiti chii isusu kuchikoro, Red Cross and saka paiti munhu akakuvara anokwanisa kurapiwa ipapo ukangechiwa, kana ukarwara kana tungava musoro urikutema taipiwa matablets vakorana nemapain stop. Then vakabva vanditi uchaenda ikoko unokumbira Mrs. Mbedzi voita sei, vokupa matablets emusoro. Saka ndakaenda kuchikoro ndikabva ndabuda ndikatoenda kuofisi kwaheadmaster ndichinokumbira mapiritsi akozi musoro wainditema singaiti. Saka nemunyama ndakawana mapiritsi kusina, zvakanzi mapiritsi akapera hakuna. Saka vatonditi imwa mvura yakawanda, vakabva vandipa mvura ipapo. Ndikabva ndamwa mvura ndikambonotraya kurara muklasi, but hazvina kuita sei, hazvina kuchinja. Saka ndakabva ndazonzi navamwe ticha, dzokera hako kumba kana musoro wako usi kunyarara, dzokera kumba. Ndakabva ndabuda ndadzokera kumba.
Ndasvika kumba ndiri kurangarira ndichipinda nepagedhi ndichimbogara mbichana mukicheni, ndikabva ndanzwa kunge ndiri kuda kurutsa, ndikabva ndamhanya ndikanorutsa. Saka pandakanyorutsa ndiri kurememba ndichirutsa zvinhu zveyero. Then kubva ipapo mukoma Sliti handina kuzoziva chii chakazoitika afterwards. Saka ndofunga handitombozivi kozi ndiri kurangarira ndichipepuka ndiri mungoro ndakatsamhira makumbo ambuya vangu. Panga pana mbuya, pana sekuru anova mwana wambuya firstborn yavo mukomana, then nevamwe sekuru vanova mwana firstborn futi mukomana yemunin'ina wambuya. Saka ndongoti ndana sekuru vese tiri mungoro. Saka ndakangovhura maziso ndikabva ndangomuvhisa maziso angu around, ndikuona vana sekuru akagara munhingi mungoro. Ndakatotsamhira mumakumbo ambuya. Izvo ndaitoendeswa kuchipatara. Saka ndakabva ndavhara maziso zvese zvikatongovhanisha ipapa. Handazoziva futi chii chakaitika. Then ndofunga ndakasvika ndikaadhimitwa kuchipatara kozi ipapo ndanga ndisisiri ndasingachazivi kuti chii chiri kuitika. Saka ndakazogara muchipatara muya mandakasvika hanzi state yandandiri yanga isingaiti. Ndakabva ndatransfera. Ini yangu ipapo pesa handina chandiri kuziva. Apa ndanga ndakuzorondedzerwa afterwards. Then ndakabva ndatransferwa kuchipatara chihombe kuFelabhus. Ndasvika kuchipatara kuFelabhus ndokwandakaadhimitwa. Ndakagara mukoma Sliti muchipatara imomo. Ndasingazivi zviri kuitika, ndasingazvizivi, handizivi kuti nditi ndaiva ndafa kana kuti chii, handitomboziva. Apa mai vangu vaigara kune imwe town, ndokwavaigara mama wangu. Handizoidomangu nezita town iyo, but wakuenda kunana Masvingoko. Saka ndofunga mama vakazoitwa sei, vakazotumirwa meseji yekuti mwana ari kuita sei, mwana ari kurwara. Ende mukoma Sliti ndinotenda Mwari kuti mai vangu vanga vari munhu uya anofarira maprofita. Mama anga asingabvi kumaprofita, munhu aifarira maprofita asingaiti. Ende ndinototenda Mwari kuti zvakatondiyamura, zvakatondibatsira. Saka mama vanzwa shoko iroro, ndofunga first thing yavakaita mama vakabva vaenda kumaprofita kuti vanonzwa kuti chii chiri kuitika, chii charwarisa mwana. Ndofunga vakasvika ikoko vakabva vaudzwa, vakapiwa zvavakapiwa kuti vapa, since vachiuya kuchipatara kozi vaitouya kuchipatara kuti vazochinja mbuya kozi ndo vandanga ndinavo kuchipatara ikoko, muridzi wembudzi yekundirova. Saka vakasvika mama abva variliza mbuya. Mbuya vabva vadzokera kumusha. Ndasara namama, ndofunga vakasara vakandishandisira zvinhu zvavanga vapiwa kwavanga vabvako. Saka ndakagara I think 3 weeks ndakaadhimitwa muchipatara musingazivi kuti chii chiri kuitika, zviri kumbofamba sei. Saka pandakazopepuka kumaSliti, ndakapepuka nchiita kunge ndiri kurota. Ndapepuka nchiita kunge ndiri kurota. Ndakatarisa kumadziro, saidi rekumadziro, ndaitoita kunge ndiri kuona kunge anoona kudhara kwaimboitwa mabhaisikopu ayaya ekuti aita anonzi chii, anonzi maiyaya anoitiswa mabhaisikopu ekuti inobva yaiswa mumadziro yobva yatanga wanototanga kuona mafilimu mumadziro. Saka nhingi iyo yandairota yaibuda saizvozvo, ndaita kunge ndiri kuona filimu mumadziro. Ndakaona manga mune munhurume
nemunhukadzi. Vanhu ava vaita kunge murume nemukadzi. Pane zibhavhu zihombe resimbi riya vachiklina, inonzi chii yekubikisa doro iyi, rukweza. Vachiklina rukweza, patori nehuku dzanga dziri araundi dhishi iroro. Ndopedza ndakapepuka musi iwowo ndichitanga kuziva kuti ndione kuti ko chii chiri kuitika. Ndopandakabva ndatendeuka. Pandakatendeuka kudai, mai vangu vakabva vasikirima, vakati mwana wangu amuka, mwana wangu amuka, vachitaura nendimi rangu remuNdebele. Mwana wangu amuka, vachifara. Ini ndakutaza, ndakutanga kuchizvibvunza kundimbori pai. Saka pandikutaza ndikuona ndiri muchipatara makatozara mibhedha, vanhu vakatorara muchipatara varwere. Ndopandakabva mamabva vandiita kunge vari kundimutsa kudai kuti ndigare. Ndikabva ndagara. Vabva vanditi mwana wangu amuka, wangu wafa. Ndandafa. Zvikanzi unozviziva here kuti une 3 weeks uri muno muchipatara? Ndikati handina chandinomboziva mama, handina chinhu chandimboona. Zvikanzi vanhu vaigara hanzi pane pandakambosungirirwa here pamubhedha, kozi hanzi ndandakuita kunge ndaakupenga, hanzi dzimwe nguva ndaitotiza muchipatara. Ndaitobatwa ndakutobuda kugedhi uku nemasekuriti ndichitotiza. Nyaya iyo yakandilike ameno handingazivi kuti nditi. Saka mama vabva vandibvunza kuti ko chii chakaitika. Ndikabva ndavarondedzera kuti handina vaudza nyaya yembudzi, kuti ndakarohwa nembudzi watu. Handina vataurira izvozvo. Ndakangoti ndakangomuka musoro wangu uchiita sei uchitema. Then ndikabva ndaenda kuchikoro, ndikabva ndanotora kuti ndikumbire matablets, mastopeni. Kuchikoro vakati havana pera. Saka pandakadzoka pamba, ndakangosvika ndikapinda mukicheni, ndikabva ndanzwa kunge munhu ari kuda kurotsa. Ndikabva ndangopedzisira ndichirotsa zvinhu zveyelo ndiri panoperera nhingi yadhi. Ndopandakangopedzisira ipapo. Okay, tabva tagara muchipatara muya. Ndikabva ndifunga kuti ndambopedza 1 week, ndakabva ndadischarge. Ende chinhu chinorwadza ndechekuti ndofunga ndatofa zveshuwa, kozi kana bhutsu ndandisina mukomasliti. Patakadischargwa kuchipatara ipapo, musi wandakabudisiwa, ndakatobuda ndikatofamba netsoka. Mama wandofunga wanga asina mari kuti vanditengere. And that time kwakusati kwambova nemaflea markets. Kuma90s kwakusina zvimaflea markets. Ndakatofamba netsoka, bhutsu panga pasina. Ndikatonokwira bhazi kuenda kumusha kwana mama netsoka. Saka ipapo madhezi iwayo angatova towards holiday yaApril. Saka mama vakabva tasvika kumusha kwavo, vabva vandikumbira nambuya kuti ndachimbokumbira kuti ndiende nemwana uko kutauni anozodzoka, zvikoro zvakuita sei zvakuvhura. Mbuya havana kuramba, kozi vaimboramba mbuya vangu kana mama vachida kundikumbira for maholidays. Vairamba, vaitoramba neni, zvokutoramba chaizvo kuti mama vaizopedzisira vangosiyana nazvo. Saka taenda kuholiday kuya komasliti. Apa ndakusvika panyaya manje inonyanya kundirwadza stereki, kozi nyaya inotondibata, handidi unyepa. Mama vangu vaita zvekutengesa, vainohodha nzungu, vachibika nzungu, vachibika nyama, vachikanga nzungu, vachitengesa. Vaitotengesa pagedhi rekubhawa, zvidhakwa ndino vadhakwa zvavana, zvidhakwa nechida nzungu dzakakangiwa, madora akabikwa yaya chimanyama. Saka ndozvinhu zvavaitengesa mama, musika umwe nemusika wavo. Saka mumwe musi tichitobva kumusika kwavaihodha, vakabva vanditi mama, mwanangu ndikafa
handidi kuvikwa kumusha kwedu kwana mbuya, ndida kuvikwa munomu mutown. And that time ndandine 12 years kwavaslit. Zvakangondibata, ndakabva chandakakwanisa kuvapindura ndechekuti mama waimaudza inini nyaya yekufa kwenyu, waimataurira inini, hamuzivi kuti zvinorwadza kozi munenge makundirwadzisa. Pakati ndizvozvo mwanangu zvandataura. Mamuri muna April apa, mama vakazotanga kurwara, I think mamuri muna September gore iroro. Mama wangu vakarwara, havana kurarama, vakabva vashaika mama. Saka ndakazongovingwa stepfather vangu ndo vakazouya neshoko rekuti mama vari kurwara, because that time kwakusina mafoni. Saka ndakabva ndanzi vati hanzi zvane vari kuda inini, hanzi vakavatenda unonitorera mwana wangu. Saka ndabva taenda. Pandakasvika muKomaslit ndiona mai vangu vari muchipatara, ndakarwadziwa kozi mama nemaziviro andaivaita vari nezvandakaona vari vanga vatochinja, vakutoita kunge chimwe chinhu, havasisiriwo. Saka visiting hour yatakaenda iyo yanga iri yemanheru yekumasiti. Saka patakabuda paya, because time dzakanzi hanzi time dzapera, patakabuda kozi ndakangosvika ndakatanga kuchema, ndakukwanisa mbuvu, vakabva vanditi mwanangu nyarara usachema. Apa wainza ndandiri mudiki wangu, but ndakaona kuti mama wangu havararami kozi shaya dzavo dzanga dzakubata, wanga usakwanisa kubudisa mashoko. Saka takabva tabuda tadzokera kumba, tarara kumapast 4 ndo patakanzwa mupurisa wemaina achinoka, akabva ati ndauya neshoko rekuti munhu wenyanga ari kuchipatara ashaika. Takarwadziwa muKomaslit, handina mbokwanisa kuchema ipapo, handina kana kawana, handina mbokwanisa kuchema. Saka ndakazoti ndakura manje, fast forward story, ndakazoti ndakura, ndakazotanga manje kuchibatanidza kuti ndofunga mama pavandiudza nyaya yekushayika iyoyo kuti kana ndafa ndidi kuvigwa kumusha, ndinoda kuvigwa ndoda kuvigwa muno mutown. I think pavakaenda, pavakafamba pandakarwara, pane zvavakaudzwa. I think kutoti mama vangu vafi, vakatofa kuti vaponese inini, because munhu aifanirwa kufa chaiko ndini. Because haisi nyore muKomaslit kuti worota uchirohwa nemhuka, tomuka musoro uchirwadza, which means haisi mhuka yakandirova. Ndakabatikana ndidi kunyema, ndakarwadziwa kusvika kwekupedzisira. Ndo pane nyaya yangu muKomaslit. Yo, and that was today's stories from this episode. But manje ndoda kunzwawo kubva kunemi. As usual, let me know what you think in the comment section. If you have enjoyed, kana waenjoya nyaya idzi pano paMazivi Untold Stories, make sure you like, you subscribe, you share, and you turn on that notification icon andika, so that you don't get to miss each and every episode that no upload panapa. Until next time, keep questioning, keep listening, and remember, this is Zim Untold Stories. Ko Zasa.